asi pari kunzi pane munhu abayiwa nebanga matumbu ese ari panze. Pane mukadzi zvekare akasungwa ari pamuti. Ropa rarasiyasa zvekuti ndarwadziwa neropa randaona mumba neropa ravabuda. Tabaradzika nemusana kuti matumbu adzoke pamusoro pedumbu. Adzokera pamusoro pedumbu tatora jira. Jira iri ijira risoft rasina kunyanya kuomarara. Ndobva takavha matumbu, ndobva tamukavha, ndobva tamufuta. Kuivo madzibaba ava vakatadza here kuprofita kuti waonewo kuti chii chichada kuitika. Yes, atichiti kuswera muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHot Sim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri kuEpworth kudhuze nekuBooster uko kwaitika chiitiko chinorwadza nekukatyamadza apa mukadzi acheka murume wake padumbu matumbu ese ndokubva abuda panze zvinorwadza izvi muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwe malocal residents vachitaura kuti chiitiko chinosuisa ichi chakafamba sei. Ngatiwanzwe vachitaura. Indetwa Nobert Shiraya tiri next door wake. Babayiwa murume uyu ndasvika murume uyu matumbu apanze. Ndikasvika vanhu vakaungana ndikadhinda tanga kutodyerera matumbu ake nemurume wandanga ndinaye vanonzi Mapisho. Tikaputira murume tikaenda naye kuchipatara. Tataenda naye tasvika naye kupolisi. Tasvika naye kupolisi murume polisi ndobva yatiti aiwa mirai ambulance. Tatakuwa neambulance tikaenda naye kuGomo hospital tikanobatsirwa. Achikunyanya mhuri yeZimbabwe ndiri kurwadziwa nemurume uyu kuti munhu anga akanyarara akasanangwe zvakanaka. Asi mukadzi wacho aitori bhinya chari chitouka mukatongorona ria kuti mavhidhi achari pamukamuona aitori mhundu mukatasa fesi yacho. Zvinhu zviri kundirwadza chaizvo. Saka ndingokumbira chekuti mhuri yeZimbabwe ngatibatanei. Apa tikati mhosva hapana. Yanga yafira murume uyu. Matumbu abuda panze, kubuda panze chaiko chaiko. Zvoti dai tisiri varume vakashinga dai tisina kumubata. Matumbu anga ari panze tikamadyora tikamadzorera. Saka ndingotenda mhuri yeZimbabwe asingokwanisa kutibatsira kuti mhanye nemurume wekuchipatara. Tasiya kuchipatara murume zvake ari kutaura Mwari apindira ararama. Tasiya asonwa. Saka apo mangwana ndipo patichadzokera tichizonatsononzwa maresults zvakamira sei. Saka ndingoti mhuri yeZimbabwe kana iyo vukavari mwese munhu wake ngatiise musoro pamwe chete. Tisagare nemhondi mudzimba. Ukaona mukadzi aita zvisiri izvo zvinani usiyane nekupara nekuti anenge asingagarikike naye. Pane kuti tizosvika pakusvika pakurasa upenyu nekuda kwerudo. Rudo tinotsvaga rumwe, upenyu hwakakosha. Uchadhiringokumbirawo polisi yemhuri yeZimbabwe ndokumbira kuti polisi yeZimbabwe Republic Police ngaiite basa rayo. Ndinotenda nemukadzi akapiwa futi mamakore 24 years watakanzwa panews nezuro. 27 years akapiwa. Ndingoti naye futi ngaapiwe makore akaraudzira kudarika iwaye nekuti munhu akakodzera kurarama panyika. Ndinotenda zvangu mhuri yeZimbabwe. Ore takatarisa baba tinoona kazhinji danga ari murume acheka mukadzi seizvo zvizvi. Dai nyika yese pari zvino yatozara. Saka chikumbiro chamungade kuita ndichipi kune vemutemo kuti mutemo ongoshanda zvimwe chete zvakafanana. Chandingokumbira kune vemutemo ngauenzanise. Semaisirwo akaitwa 50-50 yacho iyoyo. Noti 50-50 yakaiswa ndio yakutotikonzeresa kuti vakadzi havasina respect mudzimba. Saka ndinoti vemutemo ngavatongese matongero avanongoita. Dai anga ari murume zveshuwa uyu angadai asingadzoki. Saka ndinotose matongero avanoita vanhu vechirume. Iwayo ngavabva vangoita kuvakadzi vacho ivavo kuti vakadzi vagare vachiziva kuti chakaipa achifanira kuitwa. Nokuti kana munhu wemukadzi achibata banga pamwe hazvina kutotangira ipapa. Kuti munhu zvatogara zviri muropa. Pamwe pacho tinogona kunyepera kuti mhepo dzisiri mhepo. Munhu azvagara zviri muropa rake. Saka vemutemo ngavaite basa ravo nemazvo. Vasasarudza kuti uyu mukadzi here kana kuti ndingana. Mutemo ngaungotongese zvauri. Saka ndinotenda zvangu ipapo. Saka takatarisa baba ndimi matanga kusvika pachiitiko ichi. Tinoziva kuti kazhinji matumbu kana abuda anowanzodzoserwa nemoto. Manyatsoita sei chaizvo kuti matumbu adzokere mukati? Panguva yekudzorera matumbu pfungwa dzemoto dzazouya asi ndangada kuenda achikosesa upenyu hwemunhu. Okay, madzosera zvadini maoko maita zvekuita sei baba? Ndakwanisa kutora munhu ndobva tamuradzika nedumbu kuti matumbu adzokere pamusoro pedumbu. Tamuradzika nemusana kuti matumbu adzoke pamusoro pedumbu.
azogara pamusoro pedu mutatora jira. Jira iri ijira risoft rasina kunyanya kuomarara. Ndobva takavha matumbu, ndobva tamukavha, ndobva tamufuta, ndobva tatora jira hombe, ndobva tasa pamusoro kuti matumbi asarembera, asangorembera kudzika nemutumbi. Ndozvatakwanisa kuita ipapo, matumbi ndobva adzokedzana. Ndosvika tamusimudza notamisa mumota kuti tiende naye kuchipatara. So takatarisa upenyu magariro avaita vanhu here vaigara vachinetsana kana kuti zvangotanga onasi? Inini manzwiro angu andaita vanhu vanenge vaiva negara kakunetsana kavaita vachingoita vachigara vachinetsana asi manetsana navaita isi hatina kumbotarisa kuti achazosvika papozvino nekuti angazobaya murume nebanga. Nokuti kana tatarisa nyaya yacho manzwiro atiri kuita yekuti inhau yefoni, kuti murume akatengerwa foni nemukadzi, atengerwa foni nemukadzi, murume akaenda kunoshayira mhuri yake, murume kwakudzoka ikoko ndobva arobhewa nembavha, ndobva murume wake asina kana chinhu chaanga nacho, kubva kune foni, chibage chacho chaanga kunoshava zvese nemagemenzi ake ekuchechi anobatsira vanhu akapfeka, akarobhewa zvese. Mukadzi asvika patadza kuzvinzwisisa, saka mukadzi aringoti iye ndoda foni yangu chaiyo ndakakutengera. Murume achiti ndoiwana kupi foni chaiyo ndakarobhewa, iyi handinayo mbudzi, ndo yandinayo. Mukadzi osvika ati aiwa kwete, ndopatangira nyaya yakusvika pakuzobaya munhu. Saka nyaya iri kubuda iri kutendera pasocial media yekuti hanzi vanga vachida kubhadhara chikwereti ese manyepo kaenaikai. Inini baba ndingatsedzere anenge manyepo, nokuti iye achitaura haasi kutaura nyaya yekuti nyaya aritaura nyaya yefoni. Saka kuti mukadzi amene angada kutengesa chinhu ipapa handisingakwanisa kupatsana nokuti haana kukwanisa kutsanangura zvizere semunhu anga achirwadziwa. Kumhuri yeZimbabwe yandinongosima nje kuti mhuri yeZimbabwe ngatigarire zvakanaka mudzimba. Kana tichiita zverudo ngatingoite zverudo. Kana ukangoona ungoona kuti hazvisi kuenderana newe, gara wazvisiya panoti tisvike panguva yakadai yekuti munhu usiya rufu nekuda kwerudo. Rudo unotsvaga rumwe, upenyu haufa ukahuwana. Ndinonzi Mems, ndiri panext door. Saka ndatobudawo makusenseni kumapasti 6 pandakana zvandaziya pandaenda kwandaenda, ndichidzoka kumapasti 2 ndadzika nezvinhu zvangu zvekumbari apo, ndo pandanzwa vasikana vachitaura yapo vachiti kuivo madzibaba ava vakatadza here kuprofita kuti waonewo kuti chii chichada kuitika. Ndobva munhu achadaira zvikanzi n'anga haizvirapi. Ndoti masikana menyaya dzeiko dzamuri kutaura, ndatotsiga zvinhu zvangu kubva ndaisa pasi. Zvikanzi asi hamusi kuziva zaitika pamaraini penyu. Inga imimi ndimi muri kutonziwa ndimi makapa chimbadzo chekuti chakonzeresa. Ndikati inini handiite zvechimbadzo, handiite mikando, handiite chii. Zvikanzi ndozvaitika madzibaba wachekwa nemudzimai wavo, matumbu akatoenda pasi. Ndobva ndatotura chimutsapo chiya chandandakatakura. Ndikati imi nyatsotaura nyaya yenyu. Zvikanzi madzibaba wachekwa nemudzimai wavo, ameno nyaya dzavanga vachirwira dzemari yechimbadzo. Saka mudzimai anga kuti ndakutengesa zvinhu ndidzosere mari iya. Saka murume ndopaati aiwa usatengese zvinhu, ndofunga ndopawatanga kukakawadzana ipapo. Ndokunzwa kwandasvikotawo ndichinzwa kwandabva, asi makuseni ndatopfuura nepanapa hapana zvandanzwa. Saka inini yambiro yangu ndeyekungoti ukaona mwa wako mazuva ano ndinonyatsotaura kuti kana kuvana vanga mukaona mwa wako atoshatirwa zvekuti ada kukurova akabuda wotiza. Iwe ukaona kuti murume akaona kuti vakadzi vacho vari kuuraya futi varume, ukaona kuti mukadzi uyu akutobata zvinokuwadza, siya wobuda woenda. Yambiro ndeyekungoti vana vechidiki ava ndivari kunyanya, mufunge mhirizhonga iri kunetsa mukati medzimba. Mundofunga nyaya yemari, nhau dzemari ndo dziri kunyanya kunetsa mukati medzimba. Ndosaka vanhu vari kungourayana kazhinji tongonzwa nhenga yauraya tomboudzwa kunzi hanzi iye ndiye aitoudza vanhu nezuro achiti pane zvandiri kunzwa, pane zvichaitika. Achitotaurirawo mhene waitaura nawo manext door yangu ite inini dai ndirini mutongi wacho ka ngazvitonge zvakaenzana, hazvina murume hazvina mukadzi. Handiti apa mukadzi abaya murume nebanga, ngazvitonge zvakaenzana. Ende mutemo wakatobviswa iyo kunzi musahenge vanhu. Ini dai ndirini mutongi ka ndaitoti ngaoenderere mberi wekuti auraya ngaurayiwe. Ndinongoti mugarisano umu toda kuti tiwirirane, tikasawirirana ndo panotangira mhirizhonga. Saka ngatiwirirane mukati medzimba. Ukaona umwe wako akwira, iwewe zvideredze, dzikisawo voisi rako, kunyange uri murume kunyange uri mukadzi. Ukaona kuti umwe wangu ane hasha dzakanyanya, kana kutobuda dai madzibaba wanga watobudawo wafamba famba, handifungi kuti waisangana netsaona iyoyo. Saka ndongoti dai vanhu tanzwisisana mukati medzimba, torega kuzobatirana zvinokuwadza zvinouraya.
zvokutoti dai kuri kutofa atofa atoenda uyo kana akasara akapinda mujeri achabuda. Saka ndikutongoti zvangu dai Mwari watibatsira tarega kuita mhirishonga yakadai munyika. Zvinonyadzisa tichingobuda waurayana. Ndatozonzwa mwana wangu ndifonera ari kuBheru atoona mheno paaona panhingirikini zvikanzi mama ndiri kuona panext door tambonzwawo ndiri kubooster saka ndiri kutoona pamba pedu. Ndikati ndiri kutosvikawo manje handina kuzviziva zvikanzi patotorwa nhau dziri kutobuda dzakatonangana nepamba pedu. Inde handisipo pazvaitika. Patauya makuseni tichiti rega tinonasawira tione kuti basa redu ratakaita ramira sei, tione kuti tingapedzise basa zvakamira sei. Saka tauya kudaro isusu panapa tasingosangana nechitiko kuma6. Saka tauya tichiti ko chitiko ichi chaitika sei, ko zvafamba sei. Zvinhu zvandirwadza zikatomboita. Ndarwadziwa kutange mukoma wangu, kutange mwana wamai wangu chaiye mudunhu cheche. Zvandirwadza zvokuti nyange ndasiso zvandibata nekuti munhu wandakashanda naye 3 days handambudza ndambotambudzika naye. Saka chenja ndotora kumhuri yeZimbabwe mudzimba ngatiregedzei kunetsana tichikuvadzana. Kana tatadzirana ngatitaurirane, kana kutsvaga munhu wechitatu hama yedu kana kuti vagarisana tiedze kuyananiswa. Patadza munhu nepatadzira munhu tiedze kuyananiswa, kwete kukuvadzana, kwete kuti tiurayane nenzira dzakadaro. Ngatiregedzei kunetsana mhirishonga mudzimba ndaipera. Inini ndaona mota dzamira apa pati ndaudzwa kuti achekwa padumbu panapa nebanga. Saka zvinhu zvokuti ndatadza kumuona, asi shungu dzangu dzadzidze kuti ndione madzibaba nditi ndingovaona bati zvaramba, bati ndishura kuti Mwari ndavatungamirira upenyu hudzokere pawanga uhu. Okay, saka takatarisa pavachekerwa pacho havana kurasikirwa neropa rakawanda here? Ropa rarasikira zikatomboiti zvokuti ndarwadziwa neropa randaona mumba umu, neropa ravabuda. Bhozi zvandirwadza zvokutoti panguva iyo ndachitadza kana kutotaura bhozi ndatiri sapozi kuti tipedzise basa redu, bati zvakundikana nenyaya yaitika nhasi. Amai vacheka madzibaba semudzimai wavo ndavangopiwa mitongo yakaenderana nezvavaita zvavaita. Chandokumbira kumhuri yeZimbabwe nevemutemo ndechekuti mutemo wakaenzaniswa. Zvawakaenzaniswa, munhu apara mhosva ngaatongwe nemhosva yake, nekuti dai anga ari murume mutongo zveshuwa waikwira nekunzi murume. Vana amai ngavazive kuti mutemo hausi mumaoko evanhu, ngavatye kutadza mudzimba. Ndichisvika pamba ndobva ndaudzwawo zvikanzi izvoni murutori pano taona pamba pamunini wenyu paya pamunonamatira paya pakazara vanhu, asi pari kunzi pane munhu abayiwa nebanga matumbu ese ari panze, pane mukadzi zvekare akasungwa ari pamuti. Saka ndabva ndatongotora foni yangu ndatotanga kupinda murodhi. Ndosvika panapa ndikuona vanhu vakazara zvikanzi matononoka nokuti vatotakurwa, asi mukadzi atotorwa nemapurisa. Inini ndichida kutaura pamurume abayiwa nemukadzi uyu almost 7 years ndichiwirirana nabamunini wangu. Ndanichivati bamunini vangu bozi vakamborora munin'ina wangu, varoora munin'ina wangu bvamusiya ndobva asiya ndobva pazoya amai avo. Ndichiona amai avabaya bamunini wangu ndanichimuti mukwasha nenyaya yekuti mwana wangu akaroorwa negushungu, wangu achiyera gushungu. Saka ndarwadziwa mhuri yeZimbabwe zvakanyanyisa nanhasi, since kubva makuseni handina chandatya. Up to now ndatanga kufunga kuti ndigare mukati menzvimbo yeGarikai, munonzi muGarikai ndiye murume abayiwa nebanga. Kirawa yamuri kuona iri apo iyo taita minana tiri 2 tatisingavhunduke. Saka the moment yandaudzwa kuti ndiwo ndatanga kufunga ndikati ndaparara mukati menyika yeGarikai, nokuti tasingapedzika mwedzi pasina afambira mumwe. Vaitouya maiguri muri sei zvokuti mukati menzvimbo ino manext door anozviziva kuti nemurume uyu kai tatisina kana popoto taiwirirana. Saka chandoda kutaurawo kumhuri yeZimbabwe chaiko kuti uyu mukadzi uyu zvaibvira apiwa makore kana 15 years ari mujeri, because imedha yaanga atoita ende inotori medha, because haisi nyore kucheka munhu anokuchengeta. Imagine munhu anokuchengetera wana wako kusanganisira nemwana wehanzvanzi yako wake, wana vachisafa pamurewo. Zvinhu zviri kutirwadza, hatina kana dambudziko
nemurume uyu kusvika pari zvino. Zvinorwadza mama. So muchisvika pamurume uyu akabayiwa maona akakuvara abayiwa pai chekuche. Inini kutaura chokwadi ndasvika apa. Ndopandasvika ndichitonzi mota izatoita sei dzatobuda. Saka handina tombovaona. Nekumhanya kwandaita nani chidikwa kwacho ndoda kutoona pamunini wangu kuti vakuvara zvakaita sei. But ndasvika pano chinzi vatobuda. Saka nanhasi ndazongofara nenyaya yekuti ndazonzwa kuti zviri nani. Ende zvakatodaro panhau futi iyo iyi. Last time vakatinetsanei futi. Vakambovabaya nescrew driver paurapa. Vakauya vakandiudza mai guru kumba kwadai. Ndikati aiwa bamunini imimi nyararai siyai zvakadaro musamhanyisana nemhepo. But asiya. Mai kana vachinetsana animana. Ndakazosvika pakuti imimi bamunini mimi vana mune vana 3 so far. Vana vari kusafa. But muri kuita care kuchengeta munhu ane mwana wake. Tarisai munhu zvaari kukuitirai. Aiharasa vanhu panapa. Even pakirawo chawaidzayo yazoshandira. Dzasina mufaro. Namai apa. Saka inini kumhuri yeZimbabwe ndiri kurwadziwa zvakanyanya nabamunini vangu zvakanyanyisa. Nokuchema kuti mukadzi uyu aiwa ngapiwe mutongo. Zvatoitika kutaura chokwadi mhuri yeZimbabwe kuti ndawana vasunungurwa. Ini ndaimbotanga ndava pamakwati. Then vozotorwa zvavo nepolisi. Saka tokumbira kuti polisi aiwa ngaimbopa amai mutongo wakaoma. Inini yambira ndoda kupa kumhuri yeZimbabwe kuna ana amai. Hasha chedzo hadzina rwendo. Ende nauye mapanga vakagadzira mapanga kana kuti vari kutengesa mapanga vakagadzira mapanga kuti achekeswe mavheji nemadomasi nemaonyeni nenyama. Haana kunzi achekese varume. Kana waona kuti hauchade murume rongedza zvinhu zvako wosiyana naye zvakanaka musina kukuwadzana. Ndozvandoda kuyambira munhu. Ende vakadzi ngatizive kuti tiri mukati medzimba wakabvira kumba kuvabereki wako wakabvira iyeye. Saka ndozvimwe ndoda kukurudzirawo kuna ana amai kuti hasha kana waona watsamwa hanzi ndakambonzwa ambuya yangu achinditi kana wagumbuka tora kapu yemvura wopota uchingonwa kusvika hasha dzako dzaserera. Ndinoitwa Watson Mushatiri Jonas. Kuno kuwana ndizvati baba wakiki. Madzava taigara nawo zvakanaka munharaunda yedu vachibatsira vanhu zviro zvakanaka kuno. Ndofunga ndakambobata rimwe bope mapapa wavo vaitondidedza kuti sekuru nemukadzi wavo. But ndakunzwa pamwe zvinhu zvinondoti zvongopera. Ndatomboshandawo nawo hangu mabasa angu andinombota madzibaba. But apa ndadzimbika ndanga ndatobudawo makuseni ndichiendawo kumashopu kuOverspill. Ndosvikawo kumashopu ndatonzwa kuti kumba kwenyu kune zvaitika kumaraini ndopenda zvomhanya ndisvika kuno asi ndazosvika hangu chiitiko chacho chadii vanga vasaripo zongosangana nevanhu vanga varipo chichi baba ndozvaitika. Tine urombo nezvaitika pamusoro pamadzibaba munhu aibatsira vanhu zvokuti ruzhinji chairoka rwenyika ino toti nyika yese madzibaba ebata bhodha to bhodha kubva kuno kusvika kupi vachibatsira vanhu nekirawa yavo iri apo iyo. Madzibaba vanobatsira vanhu pano. Namwe mai vakabva kutopupura panapa vakasingabati mwana achifema but mai akabata mwana pano pamadzibaba. Saka itucha kuti Satani wanga auya kubata kuna madzimai. Chii chaitika ipapa? Asi madzimai ndaikumbira hangu dei kuti ngaatongerwe mutongo usina kumira zvakanaka agare mukati. Asafa akabuda futi. Wachandinoziva kuti madzimai namadzibaba vangu vasina kana mwana. Vese vaingochengetedzana zvazini kungowirirana sehama nehama. Mwana wamadzimai angaitochema kuti dedzi makwadza baba sei. Asi madzimai apindwa nemwoyo wakashata mukadzi uyu kauyu ini wandirwadzisa hangu kamadzibaba. Hatiri kusangana futi nevanhu vakadaro. Hatiri kusangana nevanhu vakadaro vanoshanda nemapanga. Madzimai kana megara nemapanga kacheka muriyo. Endi ndiri kukumbirira kuna vanhu vanofamba nemapanga vaya. Fambai nemapanga ari nani kwete anocheka kudaro machekerai kwamadzibaba. Ona mutumbire kawachekwa kawo. Kucheka mweya umutsvere panobatsirwa vanhu. Zvikirawo iko zvinezvi haina kana munhu anobatsirwa pano. Toita sei? Ari zvino ndimire nehanzvadzi yemurume wekubaiwa nebango. Mama mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yakatira panguva ine kuti chiitiko ichi zvaitika nguwai?
zvinhu zviri zvoitika makuseni ini nondogara kwangu auction kumadhiu saka ndinoshandawo kuno pamatetsoka ndiri pagreji saka kune vanhu vazongondifonera vachiti uyai hanzvadzi zveshuwawo ndauya tichisvikawo zveshuwa ndasvika zvinzi hanzvadzi yangu yakaendeswa kupata ndakasvikawo kuloko kliniki ndasvika ambulenzi yakandimirira ndakapinda muambulenzi zveshuwa ndatarisa hanzvadzi yangu abaiwa akuwadzwa ende nyaya vanga vari kuti vanga vachinetsana nyaya yekuti hanzi vanga vaine chiperedzi saka murume anga achiti ngatitengesei something tidzorere munhu mari yake batiwo uyu muroora arikuzodza atora banga kekutanga banga iri rabviswa nalandlord achibva azotora kechipiri ndopabaya murume wake newahanzvadzi yangu nalandlord wake pachigumbu asi zvanga zvichitaurwa nevanhu kuti munhu haaparara munhu haana kuparara mupenyu ndofunga tasvika kugomo kumapasi 8 tabatsirwa kumati 11 tisingasiya hanzvadzi yangu ari ndo matauro anokangoda kuita avanava vanotanga kunetsana nhasi gariwo kuti wavo vanga vachingoti vakanetsana ndoranga chibata zvinhu zvinokuwadza infact muroora akatomboenda akadzoka achita neni sinhubu yacho hatina kuita sei hatina kuiona vanyatsobayiwa pahi chaipo makuvarira avaita aiwa dumbu rese iri rabuda panze dumbu rese iri kushama zvokuti kana iko madokta atotanga ageza matumbu achibva azomasona panga pachinzi aboka sazomadzorera akechi mukati asikaeda asati amuka chiremba akachingoti ari stable mutozokuwana muchii saka takatarisa mukuchekwa kwavaitwa uku matumbu atochekekawo zvakare ini ndinofunga kuti pamwe pakudonha paita pasaningapinda majeti oziva vambomatarisa vachiti hakubaira asi angovhurwa matumbu achibva abuda pai zvinhu zvese zvemukati zvepatumbu zvese zvanga zvikamira zvanga saka vanhu ava vange vane nguva yakareba sei vachinetsana kubva 2022 zvaa zvinowanika kungogarisa naye satoti kubva 2022 2023 2024 now this is 2024 nice. Okay, saka takatarisa vane vana here vanhu mwana wavo vakaita 2023 yakashata yes asi mukadzi anga chigaro nemwana wake nemwana wake. Alright, so takatarisa hanzvadzi yenyu ine makore mangani kubereka tichitarisa futi nemukadzi wacho? Mukadzi andiziva kuti hanzvadzi yenyu vamukadzi. Alright, zvinorwadza. So mushure mekunge tinoziva kazhinji munhu akabatwa anotanga kutaura zvaitika. Amai ava vataurawo sei pakubaya kwavaita murume wavo? Inini ndanga ndisipo ndo pandazonosvika kukambo wemapurisa ndichiona ari mupenzi angonditasainose munhu angakazariwa ngakabatikana nemubayiwa kwaruchi handizati ndakwanisa kana kutaura naye asambogara tataura. So hanzvadzi yenyu panguva yamasvika makwanisa kumbotaura meseri kana kuti anga asingatokwanisi? Hanzvadzi yangu anga achitaura nekuti kumapurisa ndeyapa statement ezvizvaitika. Even if machiremba vangatiza makutaura naye vanzi kuti ari kutaura here angachitaura angachitaura kuti inze munhu angachitema anokwanisa kunzwa zvinhu zvakawanda ndatifanika mutarisa nyambura yandikagona kungopawo vangu ezvokuti vanhu vamwe ari vasikana nevakomana unoona mamerekisi ayanetsaka zvirinani kusiya vanhu vachiri vapenyu uyo ari mupenyu uyo ari mupenyu pane chiitiko chatinacho muzuva ranhasi kuti muroora wangu akayanzvadzi yangu hatizivi pamwe achatongerwa makore asinga akawanda ndimazviona kana kwaari ikoko atori munhu uya wekuti ari mukati meusungu haachakwanisa kuita zvese saka zvinova zvinhu zvinenge zvakaoma izvo kune vanhu vari kunzeuku ana imba yanetsa kazvinyani vanhu musiyi chiri padhuze zviri nani munhu asiye zvinorwadza. Tikunzwa mashoko ari kutaurika zvikunzi hanzi mukadzi wacho angoita banga rekukanda ndobva ramucheka. Haana kungoita banga rekukanda nekuti aita banga rekukanda hanzvadzi yangu achirwa maopesa kusononesa banga rekukanda richeke munhu maoko ende rangadai risina kutekeva ridziwe pamba haana kuita banga rekukanda atobaya etokukanda bcause hanzvadzi yangu ane masitichimokuzi sekuru vepano vatoenda kunosonga nebanga rakandwa nemunhu rabaya chibva rakandwa richibva ranovhura matumbu osaka munhu ikwe abaya ngaasanyepera vanhu. Saka takatarisa sekuru vepano vanga zvida kudzira pavabayiwo zvakare nemukadzi vabayiwa mukoro tatovasiya kugomo vachisonwa chigunhu chavo chavakaita. Saka tingati chiine vanhu vari violent zvakadai so tovadzosa here back in the community vongogara semagariro avo ngachita nevamwe? Kwete ini ndototi muroora wangu ngambowanawo murango unoenderana naye ini ndikurwadzira nezvaaita hanzvadzi yangu anibvoda munyepa
ndikurwadziwa chero nhasi hanzvedzi yangu zapona akada kunzwisisa ndifo tinotomboonera mereji yacho ngaipera. Taona zvakare hembe yaamai ava yakazara ropa, isiketi here inge yakazara ropa. Mungatsanangurawo kuti chii chingava chinge chakuitika ipapo? Venguva kuti kuda kubatsira here kana kuti? Ndifunga kuti vanga kuti kubatsira bhozi ivo vari kutonzi vabaya vakaramba vachibaya vachibatwa nevanhu vachiti ngaafe haana basa. Saka ndifunge kuti munhu anoudza munhu kuti ngaafe haana basa angabate munhu uye ambaye nekana ozikazoona munhu womukadzi akusungwa pamuti nevanhu zvinotoreva kuti pane zvakazviitika zvakawanda zvaaita munhu bhozi kana aita nemistake atizei azvinobatizwe kuti kana achiti aita banga rekukara banga ungakande banga Zvikunzwa zvakare kuti pakuchekwa kwawaita matumbu abuda panze. Saka pane here vakwanisa kuuya vanga vari padhuze? Tinoziva zvikuru kuti matumbu akachekwa akabuda panze panotozoda kana munhu. Baba vanogara pamberi kwavo ndo vanhu vaviri vamira nekuoma nyange zvinhu zvaka zvakaoma pasi asi vachinyi sevanhu ini ndinenge ndasingazvikwanisi chana chinogona kuchema ina ndichirwadza. Zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Saka toda kuti muiwo mucomment section mupowo pfungwa dzedu kuti zviitiko zvakadai so kuti zviavoidike zvii chingaitike. Musakanganwa zvakare kulike mushare again to Holcim Trends so that whenever we post latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.